iro riri. Kune vanhu vakatora chitunha kuGeneral Hospital kwaMutare vachienda kundoviga mutumbi wavo. Vakandotora hama yavo yanga yafa yobva yaiswa mumochari kwaMutare, ndobva vatakura mutumbi wavo hewo nawo kumusha kurufu kunhamo kwanga kwakaungana dzimwe hama dzose setsika yedu semazira atinoita mazuva ose. Hawo facha vasvika naye mutumbi kubocha kwamarange kunonzi kuchigonda pasi dzasi kwekunharira uko. Vasvika nawo mutumbi varara. Mangwana vakuda kundoviga vakachindowana mubhokisi mwava neumwe mutumbi zvakare, kamutumbi kekamwana kadiki. Ndakuvimbisai kuti main story yatinayo panapa ndeye mwanakomana ane makore anonga ari kurenja zvekuma 5 to 6 years akanyura mumvura muna December 2025, kureva kuti gore ratichangopfuura iro riri ndo paakanyura mumvura mwanakomana. Tikuzoona imi makazobvisa bhurugwa kumasowe zvakamanyaza kufamba sei? Mambo, hakusi kuti ndakatanga nekungokumura bhurugwa pamasowe. Madzibaba aJames ndo vakatanga nekundirovamba. Vachindirovamba ndo pavakatanga kunditukirira nezvinyadzi. Vachinditi hanzi ye unofaira nei ye bhurugwa mako mune. Ndo pandakazosvika pakuti bvisa kabhurugwa racho ndo pandavaratidza. Handii ndo vakanga vatanga kundituka nezvemukati. Handingotanga nekubvisa bhurugwa. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yaba ganjanda uyai kane muone. Yandakabata chaiyo musoro wenyaya yandoda kukupai ndeye mwana wakanyura mumvura muna December uya. Vazhinji munoiziva, vamwe hamuizivi, so muchainzwisisa nhasi patichanga taakukupai nyaya iyo yemwana akanyura mumvura muna December. Then vabereki vacho vakarambira mapurisa nemasidhaivha kuti vapindire mwana vachiti tinenge takafamba isusu zvakanzi mwana achabuda after 3 months. Saka izvi 3 months dzakwana mwana asati abuda, tichauya nenyaya yakazara mushure mwechimwe chandoda, mwedzimwe 2 dzandoda ngokuti dhadha. Kana tichinga tauya nenyaya dzakapfupika sezvizvi tinogona kungodzibatanidza kuitira kuti tisave time yedu, handitika. So ndine chimwe futi panapa chandivhiringidza ndati no aiwa ichi handingambochioniwo ndiri ndega, regai ndingokukandirayo. Ndasanganawo nacho chachisi changu chandafambira, ndasanganawo nacho paFacebook chamai madzimai vakabvisa bhurugwa pamasowe. Saka ndisandatsanangura zvakawanda pamusoro paamai ava, regai ndimbokukandirai vhidhiyo iri mumboriona, nemi mundiudzawo zvamunofungawo mucomment section kuti chingava chii chiri kuitika. Tikuzoona imi makazobvisa bhurugwa kumasowe zvakamanyaza kufamba sei? Mambo, hakusi kuti ndakatanga nekungokumura bhurugwa pamasowe. Madzibaba aJames ndo vakatanga nekundirovamba. Vachindirovamba ndo pavakatanga kunditukirira nezvinyadzi. Vachinditi hanzi ye unofaira nei ye bhurugwa mako mune. Ndo pandakazosvika pakuti bvisa kabhurugwa racho ndo pandavaratidza. Handii ndo vakanga vatanga kundituka nezvemukati. Handingotanga nekubvisa bhurugwa. Nezvivo vakunditi inini ndinda kunge ndopenga, asiwo ndo vakatanga. Vakandirovamba mababa aJames vachinditi ye uri kutaura zvisirizvo pachechi, ye uri kuita sei. Ndo pavakatanga kunditukirira nezvemukati. Vakundituka zvemubhurugwa mangu. Ndo saka ndakazoribvisa pamasowe pacho ndo pandavakandira. Ndikati ro bhurugwa ramuri kundituka nezvaro. Ini zvatondinetsawo nanhasi zvichikundinetsa kuti zvinobvisirwawo bhurugwa here. Izvozvi ndo zvingaita kuti munhu abva ati saka ndakukurura bhurugwa here. Izvi zvakaita sezvizvi munhu otokurura bhurugwa pakadai ipapa. Kana ndimiwo ngatipfurirei mberi tinzwe vachiri kutsanangura zvakawanda. Ngatirambei tichinzwa zvavari kutsanangura, asi ndichiri ndakashokekana kuti zvinobvisirwa bhurugwa izvozvi. Pandavakandira ndikati ro bhurugwa ramuri kundituka nezvaro. Tikaiwara kuti mukurwara nenjere vaitokubatsirai, vaitokurapai. Mambo, kana makanditarisa ndakanzi ndiri munhu ari kurwara nenjere.
handisi kurwara nenjere. Nyaya yenamadzibaba ava vese anadha ikorona nani vese vamuri kuona namadzimai vakagara uko inyaya yekuti ndeinchiratidzwa zvinhu zvepamasove ndikada kuzvitaura votanga kuti hanzi inini ndiri kurwara nenjere. Ezvino zvimiri mangu meso mukabata mese makazvimbo vari kundiisa zvinhu pachechi ndonyarara. Izvozvo vari kuda kuti vana vangu vafe vachiita mhiko dzavanenge vachiita pachechi. Zvese izvozvo ndikazviratidzwa ndozvitaura ndonzi ndiri kurwara nenjere. Handirware nenjere. Izvozvo ndine mota dzandakatengesa kumashure uko mari yacho vane vachida kudya ipapapo vachinditsotsa vachiuya kumba kwangu vachiziva kuti ndine mari vauya kumba kwangu vonditsotsa kuti takuonerai zvakati kuti mari yangu ipere yandakatengesa mota vachidya namadzibaba. Handisi kurwara nenjere. Kana makanditarisa ndakanzi chandoziva ndechekuti zvimwe zvinhu zvaakuitika mazuva ano atiri kurarama panyika panapa zvimwe zvacho unogona kufunga kuti uri kurota kana kufunga kuti pamwe izvi asi vanhu vaiacta drama but zvichitoitika. Zvinhu zvinenge zvichitoitika zvamuri kuona izvozvi. So ndokwatove nenyika ikokoko ndo mamiriro azvaita. So inangu handisi pakuda kuataka kana kuda kublema vemachechi but ndinonyanya kuda ndiri against hunhu hwakashata. Pari kubudikira hunhu hwakashata ipapa. Saka zvimwe zvacho zvinozongopedzisira zvasvibisa futi nemazita emachechi. So ndoda kupfurira mberi zvakare ndichikupai imwe nyaya yakaitika vhiki ratichangopfuura irori. Mushure mevhiki ratichangopfuura irori kune vanhu vakatora chitunha kuGeneral Hospital kwaMutare vachienda kundoviga mutumbi wavo. Vakandotora hama yavo yanga yafa yobva yaiswa mumochari kwaMutare ndobva vatakura mutumbi wavo hewo nawo kumusha kurufu kunhamo kwanga kwakaungana dzimwe hama dzose setsika yedu semazira atinoita mazuva ose. Hawo facha vasvika naye mutumbi kubocha kwamarange kunonzi kuchigonda pasi dzasi kwekunharira uko. Vasvika nawo mutumbi varara. Mangwana vakuda kundoviga. I don't know kuti pabody viewing here pakugezwa here and I don't know. Handauziva ndakaita zvekuuzwa senyaya ndakaita zvekuuzwa zvikanzi vakachindowana muboksi mwava neumwe mutumbi zvakare kamutumbi kekamwana kadiki. Muboksi imomo manga mane kamwe kamutumbi kekamwana kadiki. Aikaka ko vakabva zvakanaka naye mwana kuningirini nemutumbi wavo zvakanaka kuchipatara. Hezvo pakuda koviga kubva pachitanga ma1 ko kamutumbi aka. Ameno zvi zvakazoitika ipapo kuti vakafona kumochari ndobva vatozwawo kuti kune vari kutsvagawo kamutumbi kekamwana kawo. Pana mai vakashaikawo muchipatara imomo vachingobva kusununguka. Ivo mai nekamwana zvese ndobva vatisiya. Saka ndofunga pakazongo handizivi kuti kusarongeka here kwemumochari. I don't know kana kuti chii chakanyatsokuitika but kamutumbi kekamwana ikaka kaishaikwa kakazowanikwa kaakubocha kwamarangi. Hama dzekamwana aka ndevekubhohera ndobva vachibatanidzwa neava. Ndofunga chipatara ndo chapakati kuvabatanidza nekuti vanenge vangava kutsvagawo mwana wavo kuchipatara vachimushaya. Then kuti vakazovherify here kuda kuzwa kuti vanhu vakatora mutumbi nezuro vaya havana kubatanidzira here kwachitozwa kuti kune kamunhu kari kuno. Saka vekubhohera vakazotravhera kubva ikoko kuya kubocha kuchigonda kuti vasvikotora kamutumbi kekamwana kawo. Imiwe zvimwe zvacho zvinoitika. I don't know kuti chii chinenge chichiitika kusarongeka here kwanga kuchiitika muchipatara kana kuti mumochari imomo. Mushe zvirudini muri kupi apa? Ndiri kuchigonda. Kuchigonda? Hora ndo kwaitikire nyaya here? Zvafamba sei? Muruona mufesu uyu akafa akaita accident kuti akadhumwa ari pamotorbike. Akadi? Akadhumwa ari pamotorbike kuchiredzi. Ari 2. Mwadobva afira pasport. Yobva avendo clinic, yobva amboende kumashimbo. Then akutora body yobva yatorwa. Uyu wakaenda kushayikira kuchipatara? Na pakundozo nhasi waifanira kuigwa nhasi.
ndo uri ndotekwa nhasi saka ndokazofuna kuti mubhokisi makatakurao muno munhu urimo futi. afona ndiani Mwane mumwe munhu anzi pane mwana wakashaika ina mai ake oklina akangobarwa obva afa, mai ake obva afa futi. Mwana waya ndo mazooneka mwene mubhokisi, mwana waya wakabva iswe muri mubhokisi munomwe munhu wakare. aika mune muchinda weaccident uyu saka vaita sei naye mwana iye akatomirire munhu wekumasvingo kuti auye atore nemapurisa acho. saka tingati chii imistake yakaitika kumochari ndo pasikachazikanwi manje ipapo kuti pane zvaazvida kuitika but vanhu vachienda kotora mutumbi wavo vangabatanidzira neumwe mutumbi zvinobuda pachazikanwi dai kakura sei kamwanaka vanhu vantobarwa here vantobarwa macho bvafa chigonda iri papi kana tiri pamarange clinic ya tinoitonga tiri kuende pagono pabuwe tapfure pamwaira wamabhazi baba mwaira uri papi zviya tabve pamareu ka tikabve pamarange tinonanga nekunharira toende panharira toti pamareu toende panozi pamanhu paprimary kaka pamanhu pamashops epamanhu ya ukangobvunza chendo area che saka mirai tonoti todi pamwe ndeita kuchitongo izvozvi kuti ndichasvika here zvaazvemangwana makuseni. Alright. Hello. Mukoma mwamuka sei? Madia. Akavigwa here nezuro? Ya, breakfast plan. Zvekumanheru? Kwanga kuma 5 ikwe. Vaya vaibva makati kubhoera? Masvingo. Vanga vasvika here? Akazosvika nemapurisa basa. Ndobva vatora kamwana kawo? Saka zvakachimbodini nguva yese vasati vasvika kakangoiswawo pasaidhi? Angatori mukati hazi akatorai piro toraiwo munhu hazi musorokunyika atorai piro inose toraiwo pepa pechiko zvinhu zvirapa izvi mundoisawo piro mukati umu. Apa kuti piro paendo pakudini ndopakutotori umwe munhu woona kamwana kamai angu wakatoko. Saka akazozviona kuno kuzoti azotofunhawo kuti apa munhu halo iri kubreka foni yenyu hazi mufunga akanga aya wane mai akafaya ane kamwana aka mai acho anga akafawo saka hama dzemunhu ungatanga kupira munhu wakachitiwa mwana wacho twakuona mwana pasina mwana unonga wakazotiraende pakati wachikonfirma kwacho vachivhura mubhuku mafavhura mubhuku akuvhura ndo pakuona kuchiti mwana uyo. Alright. Saka vakazofona ndevapi manje? Chipatara. Chipatara. I think mochari. Apa yanga iri nyaya yekuda kugadzira piro. Anditi? Alright, it's fine. Saka nditsvagirewo nhamba dziya kamundipo imomo. Tiri kupfuurira mberi nenyaya dzedu. Ndakuvimbisai kuti main story yatinayo panapa ndeye mukomana mwanakomana ane makore anonga ari kurenja zvekuma 5 to 6 years akanyura mumvura muna December 2025 kureva kuti gore ratichangopfuura iro riri ndopa akanyura mumvura mwanakomana uyu. So zvaitika saizvozvo sezvamunongoziva kuti panonga paitika chinhu chakaita seichocho panoripotwa kumapurisa, vakaripota kuna sabhuku zvese izvozvo, but vabereki vemwana
vakarambisisa kuti tapota hatidi vanhu vanotaura pamusoro penyaya. That's why muchiona kuti ina handisi kuvabudisa uye handisi kutaura mazita avo. Ndiri kuremekedza kaucha yavo, ndiri kuremekedza zvavanotenda nezvavakanzwa kwavakafamba ikoko. That's why muchiona kuti hatisi kutaura nemazita avo uye hatisi kuda kuloketa kwavari kuitira kuti muvafonere kana kuti muvafambire. Tiri kungoremekedza zvavakanzwa. But isusu wari yedu yava pakuti mwana akasonyura muna December. Anyura muna December, ipapo ndo pavakaudzwa kunzi 3 months dzichingokwana mwana anodini anobuda. Ende December uyu anga achiri kwekutotanga kwake, zvekuti kana ndisingakanganisi kuma 10 paDecember. Saka tineta kuti 10 January mwedzi umwe wapera, 10 February mwedzi wechipiri wapera, 10 March mwedzi wechitatu wapera. Now izvozvizvi tafamba tinenge tava pakati paMarch here, I don't know, hatisati tanzwa anything. Ndakazama kubata baba baba vemwana uyu akadisappear kuti ndinzwe zvizere. Foni yavo haisi kutoita. Ndinofunga kuti vari kugara vakatodzima foni kuavoida vanhu vanobvunza pamusoro pechiitiko ichocho chemwana wavo. Munhu andakakwanisa kubata ndimai Sabhuku. Ndikazofamba ndikaenda ndikandoona Sabhuku mbune. So panapa ndine call yandakaita namai Sabhuku yandichakunzwisai kumupeto kwenyaya inoi. Sabhuku zvakare handina kubvira ndaita hurukuro navo paTV. Ndakaita hurukuro navo tiri kunze kumashure kwekamera, tichingopfuurira mberi nekuremekedza zviri kutenda vabereki vechinyi. Hanzi chi vakati chi hanzi munhu chiremba watakaendera ndibaba vemwana wakati chiremba watakaendera akati mwana wangu achazobuda after 3 months. Saka 3 months dziri kwana February kauno watiri uno. Oh. Saka ndobada nditanga kutohwa matanho kauchinzika 3 months dzakwana saka mwana ari. Oka. Baba vemwana varipo here? Baba vemwana vanenge vari kumabasa kwavo kumapenharonga kwasi iyo kumapepa zvavakanyora vamhando vanofanenge vakaisa pamapepa zvavakasaina nekuti vakazinyora pepa kane nemapurisa kunzi utiudze kuti zvakamira sei, zvawasaina utiudze kuti 3 months dzikakwana ndopanenge pabuda mwana. Isiye chida kuona mwana. Saka izvezvizvi mwana asati abuda vari kubvuma kutaura nevatori venhau here? Vangatadza kuti mwana nawo sei. Famba sei panhau yemwana sinzi mwedzi wacho wasvika? Alright, mwedzi wacho ndiyo February ino 3 months zvepakaibva pakaenda mwana ndopadziri kufanira. Asi maonero enyu mwana uyu zvaari kutaura ndizvo here kana kuti pakaitika foul play pakunyangarika kwemwana? Inini aneno chiri zvinongosiyana kufunga kuti mwana 3 months anobuda kuti mwana ndatongotsvaga. Zviri paviri patatu kuti zvichida panogona kuitika foul play yekunyangariswa kwemwana nevanhu kana kunge baba vakamwirira muzvikaranga zvekufunga kuti pamwe zvinoita izvo zvichizovarasisa. Izvo ndo chokwadi chaicho. Handiti? Imimi makatarisa panzvimbo yacho pakanyurira mwana makambopasvika here? Ndiri kusvika ndopaziva. Panoratidzika kuti panganyura munhu here? Hapaiti panotyisa panotonyura munhu zveshuwa ipapo. Zvechivanhu hacho tomboti hedu tazosa kudzikadzika nechivanhu zvechivanhu chiripo because vanhu anowachira ipapo nekugezera ipapo vazhinji vacho vanobva vasina hembe. Yowe. Inga zvakaoma. Zvokuti kana mine mukatosvikapo kana mine zvekwenyoka nega munotoziva kuti panapa panandira muchi. Ndototanga kutoti au. Muriti au. Musadaro ba. Zotas. Ndinoziva anhu anotorwa murizi maodzi mwakazi. Kune akandotorwa murizi maodzi anoziva kazhinji hawadzoki. Hawadzoki. Ndi odzi. Ndi odzi rizo. Ndandichifunga kuti turukova tunopinza muna odzi utu. Ndiodzi asi pachipereka kamwe karwizi kanozwi mukondozi kanotodira futi imo muna odzi imomo.
asiya akatorerwa muna odzi. Iye akatorerwa muna odzi asi padhuze pacho ndo pane karwizi kanodira futi imomo muna odzi. Oh. Ano mama ticharamba takakubatai then nababa tichizonzwa kuti zvakamira sei. Mirandi kokutsvagira nhamba dzababa vemwana wanje. Nditsvagirewo nhamba dzababa vemwana. Ko sabhuku matare avari kuitwa rini ko? Handisiziva ndozotowanzwa wadzoka. Asi vari kumboita here mazuva ano? Mazuva ano ayo. Oh. Alright. Zvakanaka mama, ticharamba tichikufonera tichinzwa kuti zvakamira sei maringe nemwana. Alright. Munozivawo zita remwana here? So ndo mamiriro akaita nyaya dzandanga ndakakubatirai zuva ranhasi pano paUtindi TV. Kana kuri mutsva kusvika pano usakangana kubaya pakanzi subscribe, kubaya panotichibell panobuda ipapo pakanzi all, zvese zvatinokanda panapa uchange manotification yako kana kuita yako kana television yako something chakanzi akafanira kunamatwa kana siri Jesu weNazareti. Angapiwa mbiri mumwe ndiani, ndatsvaka ndakushaiwa. Ndiani akafanira kunamatwa kana siri Jesu weNazareti. Angapiwa mbiri mumwe ndiani, ndatsvaka ndakushaiwa. Ndiani akafanira kurumbidzwa kana siri Jesu weNazareti. Angapiwa mbiri mumwe ndianiko, ndatsvaka ndamushaiwa. Ndiani akafanira kurumbidzwa kana siri Jesu weNazareti. Angapiwa mbiri mumwe ndiani, ndatsvaka ndamushaiwa. Amen, amen. Ungamutsvaga Jesu, wakafanana na Jesu. Jesu
akanga afa asi nezuva retatu akamuka nanasi uno mupenyu. Anoti uyai kwandiri vakaneta vakaremerwa ini